ndanjiti iyo mota yamuri kuona apo iyo yadonha iyo ine bhazi iro zvaitika apo iyo iaccident yaitika, saka pari kunzi hanzi pane nhingirikini uri kuona chikorokoro chimota chiri pasaidi apo icho chiopen track icho ndocho chinonzi chaputika vhiri ndobva chaenda unorovana nebhazi. Ona ndo makwarire aita vanhu ipapapa. Vanhu vakuwara komana, vanhu vatokuwara ipapapa. Saka manje sorry mani nekuzoningirira mufana mwanga amhanya kungosenda mapictures ratatomuti mapictures asendwe zvekudaro evanhu vakuwara nekuti hama dzacho dzinozokanganisika inozati zvinozoitika. Mumwe anozoti hama yake auiona yakakuwara daro hauzozive kuti anoita reaction yakaita sei. Saka ndo zvinhu zvaitika komana mota idzi akamurodhika zvikorokoro izvi andori mahwani. Bhazi iro hanzi ndere Motivation Motors ndo raita accident ipapapa. Unogona kunge pamwe hama yako kainogona kunge yapfuura neimomo bhazi iroro rabva rangoningira. Bhazi ranga risina na problem ritofambirawo, but iro yaputika tairo manje rekumberi, mota iyo manje pickup truck iyo ndo yaputika vhiri rekumberi. Saka pakuputika vhiri rekumberi ipapo ndo payabva yatonopinda ikanorovana nebhazi iroro, ndo maitikira aita tsaona iroro. Zvaitika mugweru ndo zvaitika iyo is Bulawayo Road ndo maitika tsaona iyoyi. Saka utongocheka umongoningirikana ungoforward ipapo pamwe unogona ngoni hama yako inenge irimomo kana kuti umwe munhu anenge ane hama yake asi uzoziva kuti haina kuzosvika. Garai mangozivisana iko kuti kune tsaona yaitike.